Aso takatarisa rwendo rwedu rwevision 2030 handitese tinoiziva vision 2030 tinoiziva here mubvunzo uripo ndewekuti chii chinonzi vision 2030 vision 2030 muono wapresident uyu wava muono wenyika wekuti tikwanise kusimudza kuwanikwa kwepfuma padungamunhu nedungamunhu pamusha nemusha muno muzimbabwe inyaya yekusimudzira zimbabwe yose asi tichitarisa musha nemusha household by household uyezve tichitarisa village by village uye tichitarisa ward by ward and leaving no place behind tichitarisa district by district uyezve province by province in light of devolution. So ndo vision 2030 iyo inyaya yekusimudzira kuwanikwa kwepfuma pamusha nemusha vana baba nana amai. Asi tikatarisa isu pane svombonoro kana kuti makii achakiinura rwendo rwedu rwekufamba kunobata zvigane tarisiro dzemukuru wenyika tarisiro dzenyika dzevision 2030 tichaona kuti agriculture ndo iri panhongonya pekuti tiachieve tikwanise kunobata zvigane tarisiro idzodzo nemhaka yekuti agriculture ndatsanangura kukosha kwayo ndatsanangura contribution yayo kuvision 2030 agenda sekutsanangura kwayakaitwa nemukuru wenyika. Aso tichiri ipapo vision 2030 iyi rwendo rwekunosvika mugore ra2030 sekutaura kwandaita tichitarisa dungamunhu nedungamunhu household by household saka tichaona kuti tine nhanho dzinokwana nhatu dzevision 2030. It's a 3-step journey towards vision 2030. Nhanho yekutanga ndo chirongwa chainzi TSP chiya kana taichiziva chakamboita sechaiswinya chichiita sechairwadza asi chikazonotsunura zvinhu zvakawanda muno muzimbabwe zviri maringe neeconomic recovery and the respective recoveries of the respective and different sectors in our economy. So TSP yakabva gore ra2018 kusvika 2020. Nhanho yepiri ndio inova NDS1 kana kuti National Development Strategy number 1. National Development Strategy number 1 inobva mugore vana baba nana amai ra2021 kusvika gore ra2025. Handisi muprofita kana n'anga asi tichawa neNDS2 kana kuti National Development Strategy number 2 ndo ichatitora kubva mugore ra2026 kusvika mugore ra2030 tabata zviga zvedu netarisiro dzenyika netarisiro yaHis Excellency the President Baba Mnangagwa. So naizvozvo tiine nhanho dzinokwana nhatu kudaro agriculture iri kuwanika iriyo iri kutyaira kukura kweekonomi yedu iri kuwanika iriyo iri kutyaira nyaya dzekufamba rwendo rwevision 2030. So kubva zvapinda hurumende yaBaba Mnangagwa gore ra2018 apa ndoda kugadzira rwaro rwekutsika togozoona kuti tinosvika papi nenyaya yataunganira zuva ranhasi nyaya yepfumvudza. So kubva zvapinda Baba Mnangagwa gore ra2018 agriculture yedu iri kusimuka zvine mwero pamusoro economy yedu iri kusimuka zvine mwero pamusoro mugore ra2020 kusvika 2021 economy yedu yakakura by over 7.8%, almost 8%. Yobva yazonokura futi by 6.5% mugore raitevera. Asi zvese izvi tichaona kuti zvainyanyopeshekedzwa zvainyanyosimudzwa nekukura kwaiita agriculture over the past 3 or 4 years. Tikatarisa agriculture yedu yakakura nemuyero unopfuura 36%, in fact 36.4%. Tichibva pamuyero kana kuti muzera wekukura kweagricultural economy yedu uri pamuyero we$5.7 billion agricultural economy tisati tapinda mugore ra2020. Tarisiro yedu seagriculture sesector nemi varimi tichichairwa nemi varimi uyezve nemukuru wenyika yanga iri yekuti tibate an agricultural economy iri worth $8.2 billion agricultural economy by year 2025. Ndo yanga iri contribution yedu vana baba nana amai patakapinda mugore ra2020 tichipinda mugore ra2021 patanga chirongwa cheNDS1 kana kuti National Development Strategy number 1. So naizvozvo agriculture yedu sekutaura kwandaita yakakura by over 36%. And yakura by over 36% yakabva pamuyero iwoyo wandataura prior to 2020 we$5.7 billion yatova pa$8.1 billion US dollars agricultural economy and takakwanisa kubata muyero iwoyo mugore ra2022.
So takatarisira zvese kuti tichazonozvibata mugore ra2025 takazviita within 2 years. Vana baba nana amai ndapota zviomberere maoko nemhaka yekuti imi varimi ndimi maityaira nyaya iyoyo iitike, iyoyo yekukudza nekuwandudza our agricultural economy. Zviomberere maoko nemhaka yekuti ndine chivimbo chakanyanyisa chekuti tinozviita, tinoubata muyero iwoyo sekutsanangurwa kwayakaitwa naHis Excellency the President, uyezve separt yerwendo rwavo, rwendo rwenyika rwekunobata zviga netarisiro dzevision 2030. So naizvozvo masubsectors ese eagriculture ari kukura zvine muyero wepamusoro. Tikatarisa nyaya yataunganira pano, nyaya yefood security, inyaya iri kukura zvemhando yepamusoro. Tichaona isusu kuti kubva patanyasozoparura zvirongwa zvizere mugore ra2020 tichitungamirwa nababa Mnangagwa nezvirongwa izvo zvaana Pfumvudza, ana komanda agriculture iyo yaakutyairwa nemabhanga, tichitarisa zvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana zvemu-livestock, tichitarisa zvirongwa zvakasiyana-siyana zvemu-horticulture, kubudikidza nezvirongwa zvakasiyana-siyana. Tine chirongwa chinonzi the agriculture recovery and growth plan. Tine zvakare chimwe chirongwa chinonzi the livestock recovery and growth plan. Tine chirongwa zvakare chinonzi the horticulture recovery and growth plan. Zvirongwa izvi ndezvekushandura marimiro edu muno muZimbabwe, tosimudza marimiro edu muno muZimbabwe, towandudza our agricultural economy patiri kufamba rwendo rwevision 2030 vana baba nana amai. So naizvozvo zviri maringe nenyaya yataunganira muzuva ranhasi, nyaya yekuwanikwa kwechikafu muno muZimbabwe. Nyika ine chikafu chakaikwanira iko zvino vana baba nana amai. Ndoda kuti muzoomberere maoko nemhaka yekuti varimi ndimi muri kutyaira nyaya, ndimi muri kutyaira kusimudzirwa nekusimudzirika kweagriculture muno muZimbabwe, kunyanya zviri maringe nekuwanikwa kwechikafu yatinoti muchirungu food security. So now vana baba nana amai, kubva zvataita zvirongwa izvi zvinosanganisira ana Pfumvudza, komanda agriculture nezvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana, takakwanisa kubreka marecords zvisingabvire. Tikaita 2.7 million metric tons echibage mugore ra2020 kupinda mugore ra2021. Zviomberere maoko nemhaka ndimi makaita kuti zvidaro. Toenda mugore rechipiri takaderera bijana tikaita about 1.6 million metric tons echikafu. Tobva tauya mugore ratiri rino, gore ra2022-2023 season, tikaita chikafu kana kuti chibage chinopfuura 2.3 million metric tons. Asi izvi hazvisizo zvega zvatairima kwete zviri maringe nekuwanikwa kwechikafu. Tine zvakare ma-traditional grains. So all in mugore rino tine about 2.9 million metric tons dzechikafu, ma-traditional grains uyezve nechibage. Apa izvi zvinobva pa-our national annual requirement ye 2.2 million metric tons. So naizvozvo nyika ine chikafu chinotikwanira, nyika ine chikafu chinotikwanira. Toenda pane zvimwe zviri mwana gorosi zvataurwa pano nemusikana Rwambiwa. Tichaona isusu kuti nyika iri kusimukira zvamuchose-chose zviri maringe nekurimwa kwegorosi muno muZimbabwe. Gorosi paraisirimwa before the land reform process, the highest ever yield yakaitwa was less than 300,000 metric tons. After the land reform, gore ra2021 kusvika 2022, in fact 2022 winter season, gorosi ratakarima vana baba nana amai, ndisati ndataura zviomberere maoko nemhaka yekuti makaita zvinhu zvinotyisa. Makaita zvinhu zvinotyisa Africa yose, zvekuti Zimbabwe, Honorable Minister, vana baba nana amai, is one of the 2 countries in Africa which is flour self-sufficient. Zviomberere maoko. Takaita production ye 375,000 metric tons dzegorosi. Isu tichida gorosi risingapfuuri 360,000 metric tons dzegorosi. Honorable Minister, iko zvino kuma-GMB ndine gorosi rinopfuura 137,000 metric tons. Ndiri kutoshaya kuti ndoriita sei, ndoriisa kupi, nemhaka kuti tasara vanhu vatotanga zvakare kukohwa rimwe gorosi remwaka uno wa2023. Ndiudzei vana baba nana amai kuti toriita sei gorosi iri rawandisa kudai munyika. Ndo zviri kuitwa nehurumende yababa Mnangagwa. 2020 takapiwa target naHis Excellency the President seministry sesector. Zvikanzi ndoda kuti mubate 300 million kilograms of tobacco by year 2025. Tikati chef tazvinzwa hongu, but zvakagozha zvikazi chiendai munoita.
taenda tagara pasi takabva tagadzira urongwa hunonzi the Tobacco Value Chain Transformation Strategy. Gore rayo rekutanga rechipiri takwanisa kutoachiva 297 million kilograms of tobacco, which is a record. Zvoberere maoko wana baba nana mai. So tikatarisa kareko before land reform isati yaitika, varungu ndofunga our maximum, our record yakaitwa makore iwayo before the land reform was around 252 million kilograms. So tadarika kwese ikoko zvaitwa before the land reform. Zvinongonongedzera chete vana baba nana mai pakuti land reform was a success. Zvinongonongedzera chete kuti Zimbabwe is indeed coming as an agricultural hub of Africa. Asi ndinofara zvikuru nemhaka kuti vanocontribute over 50%, over 60% yezvatiri kutaura nezvazvo muri pano ma-smallholder farmers. Zviomberere zvakare maoko. Nemhaka yekuti mukasaombera maoko zvizere, omberai futi maoko handigari pasi. So agriculture yedu iri kukura vana baba nana mai. Totarisa the cotton sector. Cotton sector patakasvika gore ra 2015-16 before the new dispensation, tingaiti it was a dead sector. Yanga yafa cotton production muno mZimbabwe. Ma export earnings edu from cotton anga asingatombosviki 15-20 million US dollars pagore rimwe chete. President Baba Mnangagwa ndobva vauya 2018 ndobva vaisa chirongwa chepresidential cotton support program. Icho chatiri kufamba nacho nemapartners edu vana FSG nevamwe vose vana Qton. Chirongwa ichi chiri kusapota 500,000 mahouseholds. Indiko zvino cotton production zviri maringe nema-exports e-cotton taakupfuura Honorable Minister about 70 to 80 million US dollars. So tiri kuona isusu kuti the cotton sector is also growing. Growing at the rate of 2 to 3% per year kubva mugore ra 2018 mugore ra 2020. Vana baba nana mai tanga tine matambudziko aitinetsa. Dambudziko raitinetsa yanga iri general disease. Tinoiziva tese. Tinoiziva here vana baba nana mai. So general disease iyi mufaro wangu kukuudzai muzuva ranhasi kuti sehurumende uyezve sector we are now on top of the situation zviri maringe negeneral disease. General disease yakaparadza mombe dzinopfuura 500,000 kubva mugore ra 2016-17 pachapinda chirwere ichocho muno muZimbabwe. Tichitarisa nhoroondo yekumashure uko vana baba nana mai, chirwere ichi chakatomboparadza mugore ra 1910. Ndini chete ndanga ndazvarwa naHonorable Minister vari pano. Chakatomboparadza the national head yese muno muZimbabwe kusara musina kana mombe. Gore ra 1912 ndo patakazotanga kuita restocking kusvika patiri nhasi. So chirwere ichi imharadzi chinoparadza. Asi zvakanaka nyaya ndauya nayo pano nhasi ndeyekuti we are now on top of the situation. Imi varimi makadaira zvirongwa zvakasiyana siyana zvehurumende zvekuti handei tinodhibhise zvipfuwo zvedu tizvichengetedze kubva muchirwere chinonzi general disease. So mugore ra 2022 muna December into January 2023 takalonja yataiti war against general disease. Ende pahondo iyoyo our war chest yanga ine nyaya yekudhibhisa. Ndo pakaunzwa zvakare chirongwa chikasimudzirwa chepresidential tigris program ne-intensive dipping uyezve ne-dipping rehabilitation programs. Ndazvitaura nemhaka yekuti makoni ndinoona marecords edu kuti makamborohwa nechirwere ichi. Ndazvitaura nemhaka yekuti Manicaland makamborohwa nechirwere ichi. Saka ndoda kuti muzuva ranhasi pasi nacho. Pasi negeneral disease. Pamberi nekudhibhisa zvipfuwo zvedu. Pamberi nekudhibhisa zvipfuwo zvedu. Mushonga mukuru uripo vana baba nana mai kupedza dambudziko regeneral disease inyaya yekudhibhisa. Hapana mumwe mushonga kwete, hapana rimwe divisi kwete ringadiwa apa. Chimbomavharirai mudhanduru madivisi ese inyaya yekudhibhisa vana baba nana mai. Pamberi nekudhibhisa zvipfuwo zvedu. Pamberi nekudhibhisa zvipfuwo zvedu. Pasi negeneral disease. So iko zvino kubva zvitaita zvirongwa izvi, general disease yakaderera mugore rekutanga. Gore ra 2020 into 2021 yakaderera by over 47%. Toenda mugore repiri 2021 into 2022 yakaderera by 39%. So we are now in charge and in control of the situation.
We are now on top of the situation parizvino sehurumende uyezve senyika. Totarisa overall mortalities emombe dzedu, kufa kwemombe, uwandu hwemombe dzinofa hwakaderera, and prior to 2020 mombe dzaifa dzanga dziri around 12 to 13%. Asi iko zvino kubudikidza nezvirongwa zvakasiyana siyana vana baba nana amai, zvandofara zvikuru muzuva ranhasi kuti muri kuzvitambira, makazvitambira, uwandu hwemombe hunofa hwa under 6%. And target yedu by 2025 ndeyekuti tideredze kufa kwemombe to under 3%. So tikaramba tichidhibisa zvifuwo zvedu sezvatiri kuita, chitambira nekuzorera mushonga wetigris, zvinotibatsira, we can grow our national head, vana baba nana amai. Target yedu gore rino parinopera tinofanira kubata 5.6 million mombe muno muZimbabwe. Target yedu by year 2025 tinofanira kubata 8 million mombe muno muZimbabwe. So naizvozvo tinovimba nekutambira kwamuri kuita zvirongwa zvakasiyana siyana, tinobata matargets edu iwayo. Vana baba nana amai, ndaita sendinotenderera kuti ndigadzire hwaro hwenyaya. Taakuda kupinda panyaya yataunganira muzuva ranhasi, nyaya yepfumvudza kana kuti Intwasa. Chakatanga mugore ra2020. Chatanga mugore ra2020. Chirongwa ichi chakaunzwa nababa Mnangagwa, hurumende yababa Mnangagwa. Chirongwa ichi chiri maringe nekupedza nekuderedza dambudziko rekushanduka kwemwaka. Handitese tunoziva kuti mwaka iri kushanduka. Taisiziva isusu kuti September, October kwaiuya bumharutsva, ichiri kuuya here? Hakuchina. Taisiziva isu kuti mwaka yaiyambukira kusvika muna March, April, zvichiri kudaro here? So mwaka vana baba nana amai iri kushanduka. Tikatarisa tinoti mid season dry spells. Tikatarisa pakati nepakati pemwaka muna January kusvika muna February, mvura inomboenda kwemwedzi wese. So zvotoda matanho anoita kuti tikwanise kuderedza dambudziko iroro rekushanduka kwemwaka uyezve nekunaiwa nemvura shoma. Handi ndizvo vana baba nana amai, ndo nyaya yataunganira muzuva ranhasi, nyaya yepfumvudza. Bamberi nepfumvudza, bamberi nepfumvudza, pasi nemhandu, mhandu yacho inzara, mhandu yacho inhamo. So chirongwa chepfumvudza ichi chirongwa chakazendamira pachirongwa chababa Mnangagwa chepresidential input support program. Papresidential input support program tinoda kusapota nekubatsira misha kana kuti mabeneficiaries anopfuura 3 million gore rino. Over the past 3 years, through your honorable minister, taisapota kubva pa 2 million households or beneficiaries kusvika pa 2.5 million beneficiaries. Asiko zvino His Excellency the President vakabva vati program nekunaka kweyakaita, ndofunga maiona pawaita his campaign trail. Hapana pavaipotsa kutaura nyaya yekukosha kwepfumvudza. Hapana pavaipotsa kutaura nyaya yekukosha kwekucherwa kwemakomba. Hapana pavaipotsa kutaura nyaya yekuunganidza mahuswa nekuunganidza mulch. Zvinhu izvozvo vaizvitaura pose pavaenda. Ndizvo here vana baba nana amai? Nemhaka yekuti ndo pacho pane svombonoro nenhongonya yekutora matanho ekurima epfumvudza. Ndo inonzi pfumvudza yacho iyoyo. So ndakafara zvikuru kuti His Excellency the Big Boss the President vaibuda vachiparidza nyaya yepfumvudza. Ndinofara zvikuru kuti Honorable Minister vari kusapota pfumvudza. Ndinofara zvikuru kuti political leadership iri pano, madzimai angu wandaona pano, vari kusapota ndemo dzese nezviga zvose zvemarimiro epfumvudza. Vaombererei maoko. Nemhaka yekuti Vision 2030 yavo inotaura kuti hatifaniri kusiya dunga munhu chero dunga munhu. Vision 2030 rwendo rwemunhu wose, leaving no one and no household and no district and no province in light of devolution behind. Iri kuda vanhu vose, vanhu vazhinji, vana vose vemuno muZimbabwe. Ndosaka vakabva vawedzera the number yemabeneficiaries. Budget racho rakabva rawedzera, and the government will be investing over $500 million in supporting Pfumvudza. Pamberere maoko ipapo. So naizvozvo vana baba nana amai, ndambotsanangura matanho acho pandoda kuramba ndichimadzokorodza. Asi ndisati ndamadzokorodza, ndoda kuti President vachiparura chirongwa ichi mugore ra2020, vakati hakuna munhu anopiwa ma-inputs asina number 1 kuchera makomba. Tuzvizwisa?
kuno kuti kuzvidzivisa here hakuna anopiwa chi asina kudi 1 2 hakuna anopiwa ma-inputs aya pachena asina kuunganidza uswa. Tuzvizwisisa apa? Hakuna anodi anopiwa ma-inputs asina kuunganidza uswa. So now nyaya iripo vana baba nana amai, mwaka uno watatopinda uno ndo mwaka wacho wekuchera makomba, ndo mwaka wacho wekuunganidza uswa. Tisati tarasikirwa neuswa uyezve tisati tarasikirwa nemufudze nezvimwe mashanga nezvimwe zvakadaro zvatinozoshandisa kugadzira gumbezi raMwari. Ndo pane svombonoro nenhongonya yepfumvudza ipapo vana baba nana amai. Ndo pane success yepfumvudza ipapo vana baba nana amai. Ndafara kuti father vari pano vari kuita pfumvudza over the past so many years and it's incredible. Vaomberere maoko baba vari pano. Vaomberera zvakare madzimai vandawana vamira apo vanokwana vana kana vashanu, vaomberere maoko. Kwese kwatatenderera vana baba nana amai tanga tichinzwa kuti kubva zvataita pfumvudza hatina kuzomboita nzara. Saka pfumvudza ndo pane nyaya yese vana baba nana amai. Ndizvo here? Matanho ese pfumvudza ndo pane pfumvudza yacho ipapo vana baba nana amai. Ndizvo here? So tese ngatichindonoti dzvamu tobva tanochera makomba tosupportwa nepolitical leadership yedu iyi. Mukadza political leadership inoti munhu anopiwa asina kuchera makomba pasi nayo. Ndizvo here? Handidika? So ngaticherei makomba, zvinotibatsira imi semhuri, zvinotibatsira sehousehold, zvinotibatsira sedunga munhu, ndokuti tikwanise kuwandudza makohwo edu. Honorable Minister, ndoda kupa muenzaniso. Kubva zvatatora matanho ekurima epfumvudza, maize productivity yenyika yakakwira kubva pa 0.5 tons per hectare imwe chete on average nyika yese prior to 2020 tisati tatora matanho ekurima epfumvudza. Asi iko zvino tichaona kuti makohwo edu through your Honorable Minister akupfuura 1.2 kusvika pa 1.4 tons per hectare imwe chete. Zvichireva izvoni vana baba nana amai kuti pfumvudza yakayambutsa yakawandudza gohwo redu by over 180%. Pamberi nepfumvudza strategy and chirongwa ichi chinotaura nyaya yeadaptation, mitigation uyezve neaction. Inongotaura nyaya yekuti tikwanise kuderedza matambudziko anounzwa kubudikidza nekushanduka kwemwaka. So now tiri kulivestock tine chirongwa chatiri kuuya nacho vana baba nana amai. Chirongwa chekutanga ndechekupromota the production of small stock. Ndofunga mukatarisa kwese kwaitenderera president ndoziva kuti kuno kumakoni district vakauya. Vanozvi pari kweza ndizvo? Vakauya kumakoni district taivepo, pakapiwa mbudzi. Chimwe chezvimwe zvirongwa zvekupromota the production of small stock. And small stock zvinana mbudzi, hwai, makwai, tsuro nehukwana idzi dzedu dzechibhoyi zvinotibatsira to adapt to climate change effects and variabilities. And tikaisa mbudzi apa inorarama kwegore pasina kana mafuro. Ndizvo here vana baba nana amai? Tikatora huku dziya dzatinoti huku dzechibhoyi dziya dzinorarama apa pasina chikafu. Ndizvo here vana baba nana amai? So izvozvo ndo zvinhu zvatiri kupromota sehurumende kuti ngatitorei kurima, tisimudzire kurima kwesmall stock tiri muzvipfuwo. Saka tine program inonzi the Presidential Poultry Program, and program iyi iri kuuya ichipa tuhukwana tune muyero wekubva pa 4 to 6 weeks. Topa 10 kana kuti 10 pa each and every beneficiary kana kuti household. So program iyi yaitoitwa naMudhara pavaitendera on his campaign trail, and yakabudirira uyezve iri kuramba ichienderera mberi. That's how we can adapt to climate change effects and variabilities. Toenda program yembudzi, ndataura nezvayo, president vakapa mbudzi, kwese kwavaifamba vaipa mbudzi, izvi zvaipa mucherechedzo wekulonja kweprogram iyoyo. Isu taakungouyawo nayo tichingoisesekedza ichienda mberi. Toenda zvakare pane imwe program. Iyi iprogram yePresidential Forage Program yatiri kuda kusapota 500,000 misha. Vanenge vachipiwa ma-inputs ekurima atinoti ma-climate smart feed options. Anosanganisira ana velvet bean, ana lab, zvinana mapfunde,
tozouya todzidzisa varimi vedu kuti tinogadzira sei chikafu chemombe, chikafu chehuku, chikafu chemakwai nezvinhu izvozvo zvatinenge tarima zviri climate smart. So tine program yatiri kuti the on farm feed formulation program, ndo program iri kuuya ichiperekedza program iyoyo yeforage program. Asiwo pane imwe yatoda kuparura gore rino. Iyi program inoita seinotyisa but haityisi ikaitwa nemazvo. Inonzi the urea treatment program. And program iyoyo inonzi OFIP kana kuti on farm feed improvement program. Iyi program yekuti zvakaita mashanga enyu aya tomatora angaita 1 ton, totora saga rimwe chete reurea, zvobva zvasanganiswa yoiswa mumvura. Patiri kuisa tichiisa mvura iyoyo tichifafaidzira pamusoro, tofugidzira neplastic sheeting for 4 to 6 weeks. Tagadzira chikafu chinenge chine ukoshwa hunopfuura chikafu chatinotenga kuzvitoro. Program iyi vana baba nana mai toda kuiunza, but chekutanga chatoda kuunza inyaya yeproper training. Nemhaka yekuti program yekuti tikangoipotsa chete inotikanganisa zvatoda kuachiva zvinotadza kubuda. Hakusi kutyisa asi tiri kuda kuunza vana, tichavatraina, togovatraina zvakare, togozovatraina zvakare, vozouya vokudzidzisai kuti program iyoyo inoitwa sei. So kutora mashanga akaita saya otemwa toita togadzira chikafu chekuti mombe dzedu dzinodya zvakanaka, utano hwakanaka, dzoita utano hwakanaka. Chikafu chekuti mhuka dzedu, zvipfuwo zvedu zvese dzinodya zvakanaka, dzoita utano hwakanaka. Handii ndizvo? So program iyoyo iri kuuya vana baba nana mai. Zvakare tataura pano kuti pekupedzisira tinoda kuachiva chiri. Meni mose muri kubata basa rinoshamisa, zvomberere mavo, vaomberere mavo vanana. Ndanzwa na minister pano, he is whispering to me kuti vari kushanda, ndizvo here? So ndapota vateerere zvose zvavanenge vachitaura. My leaders edu, political leadership, government leadership, supportai madhumeni. That's how we can achieve food security in the country. So ndichitaura ndichipendera panyaya yemadhumeni ipapo. Mukatarisa apo zvinhu zvamuri kuona apo. Zvinhu zvamuri kuona apo. Ndoda mudhumeni uyo wepano simuka unomira apo. Mwana simuka ako unomira. Iwe ndiwe apa ndizvozvo. Yes, mamona. Chomberere maoko kuti muri kuona here. Zaponi yavo ndobva vafonera Ministry of Finance kuti tsvagai midhudhudhu. Ndosaka makuona tane program yekupa vana. Ndo leadership yapapa Mnangagwa iyo. Highly responsive. Yes. Highly responsible as well. And that's how we can journey towards Vision 2030. Kudarika 2000 vakamira kwaMutare pakwinzo paya varuda kunditi makorokota asi ndavati munomira kusvika tamboita Pfumvudza. Makorokota anokosha asi mafaro kayo. Basa rinoda kutoshandwa bedzi, handiti? Regai nditange nekutenda baba Mnangagwa. Vakaona zvakakodzera kuti ndive Minister of State, ndakavamirira muno Manicaland. Ndokumbira kuti muvarovere maoko. Asi vakaita kuti zvidaro ndimi makandivhotera muno Manicaland. Dai musina kundivhotera zvisina kubuda zvakadaro, saka chimbozviroveraiwo maoko. Kuno kwamakoni shuwa sezvamanzwa ndo kwandatanga basa. Rimwe rese rari rekungogara muofisi kubva Mandi. Rekubuda panze ndati aiwa ndinoenda kwamakoni, ndo vaita zvakanaka zvekuchera makomba, matangira vanhu vese kuchera makomba, ndo saka guest of honor vauya vatanga nekuno. Nyaya yePfumvudza iyi aiwa taiparurirwa. Baba Basera munoita kunge muprofita. Muprofita kana achitaura haverengika, anongoduma achitaura. Manzwa kutanga achitaura mafiga, vachitaura manumbers nemusoro. Ndokuti permanent secretary manyama zvoku. Agriculture yedu yakamira zvakanaka. Tine varume vairi vari kuita mashura ikoko. Baba Anxious Masuka
nemunyori wavo mukuru watinaye pano baba Bhasera. Nyika yese iri kutinhira kureva kuti nyika yedu yamira. Pandakanzi ndaunoita basa kuManicaland, chakanyanya kundifadza ndechekuti ndakaziva kuti kuagriculture hatimbosvorwi. Hatimbosvorwi nekuti zvinotofamba chete nekuti kune madhonza ari kudhonza zvamusati mamboona. Inonzi game changer Pfumvudza iyi, ndo zvavari kuita muchirungu. Kureva kuti inochinja upenyu zvamanzwa. Anenge asarira hake paari, aiwa isu hatinei naye. Ma-inputs ari kupuhwa vakachera makomba. Secretary, kune vamwe vanozotifonera, ndiri MP-ka. Kune vane vachifona, ndiri kunyimwa, tiri kusarudzwa, tiri kudi. Mati kune vanopuhwa vasina makomba here? Hanza hakuna. Kune vari kuda vasina makomba here? Saka tiri kuchera makomba sekudzwa kwataita, handiti? Aiwa. Ndanzwa kuti izvozvi kwane 482,029 muri kuti ava ndo vati makomba tiri kutopinda paPfumvudza. Saka tinogutazve. Tine 11,687 hectares dzamuri kuda kuti dzikohwe wheat. Aiwa, zviro here maoko. Asi gore rapera ndainetswa nemafamazi nenyaya yemacombine harvester. Ndapota hangu tigadzirire zvisadaro. Tine vamwe vane dzakazoti naiwei PS, tine vamwe vane dzakazoti naiwei, nekuti kana yapo pasi apa sekuona kwatiri kuita kuwanda kwayakaita, aiwa ngaibvepo kanguva yacho kuti timaximize on gohwe redu. Stanislas Chief. I'm a Catholic priest. I was ordained 16 years ago. Ndakatanga kuona kuti we have to work like we have Sunday we do a saint in the Catholic Church. Anotaura iye achiti tinofanira kuti tikashanda tobva tanamata nguva imwe chete anonzi St. Benedict. Saka inini ndakatanga kumotivetwa kuti ndinga ndiri munhu anoshanda, plus ndakaona kuti zvakanaka kupedzera nguva yangu zhinji ndichiita zvemumunda than kunobata zvimwe zvinhu besides basa redu ratinenge tichiita. Ndakawana a lot of joy mukushanda kwatinenge tichiita because mune profit irimo, mune success. Ukanga wachiona zvinhu zvako zvichikura zvichiita zvinenge kufadza kazvinoita. Ndakambozviti mai we yakatibatsira zvakanyanya ende ndiyo yakanyanya kundisimudzira because zvinhu zviri simple zvinongoti unongoshanda. Munoona gomba iri ukangochera ukarimaintain ratori lifetime assets ungori naro. Saka ndakaona zvichitibongorera kuona mafruits ezvaunenge wangoita unongoshanda kwechinguva chidiki but gohwo rako rinozokunakidza ende unofara kwegore rese washanda kwenguva shoma shoma.